Izwi rokuti red flag izwi rinowanzotaurwa nezvaro kana vanhu vachitaura nyaya dzerudo kana kuti dzemujolo. Asi kuno kuFarm 4081 red flag izwi ratinoshandisa kureva zvinhu zvinoitwa nechipfuyo kana kuti chirimwa chinenge chisina hutano chichirwara muchihwande zvokuti imi murimi mutsva munokwanisa kuzvipotsa mozongoona chafa zvinotange zvisinganzwisisike. Asi kazhinji kacho hakuna chipfuyo chinowanzofira mahara. Pane zvinenge zvatoitika zvamunenge mapotsa, pamwe inenge yatomborwara kumashure uku muchinyararire, inenge yatoratidza iwo atinoti red flag muchingezi, anenge angokunzvengai chete. Saka muzvirongwa zvino zvinotarisa zvirwere zvezvipfuyo zvedu, muchirongwa cheRedFlag chekutangisisa ichi, tinonyudza gejo muchipfuyo chine unyanzvi chaiwo panyaya yokuvanza urwere, ndidzo idzo Tsuro. Chokutanga ndochokuti Tsuro inozivikanwa nezita rekuti prey animal. Izvi zvinoreva kuti imhuka inovhimwa zvakanyanyisa musango nedzimwe mhuka. Saka nokudaro hadzidi kuratidza dzimwe mhuka dzakaita seshatu kana mazizi kana imi munoda kudzidya kuti dziri panguva yeparumananzombe yekuvhimika. Tsuro kana dzine hutano dzinenge dzakasimba, dzakachenjera, dzichifamba nekumhanya nekumira mudanga. Musana wacho unenge wakanatsoumbika kunge hari chaiyo. Mamvere acho anenge akapfava, akachena, achikura zvakanaka, achiita kakupenya chaiko, sezvo imhuka dzinogara dzichizvigeza. Kana kutori kunodzipa chikafu, ndidzo dzinotokutambirai dzichimhanya kumusuwo. Zvipfuyo izvi zvinodya zvekunge zviri pakati pokurwa hondo yechimurenga, chimbi chop. Kana Tsuro yakanatsogwinya haibheuriki kana kudzedzereka chero mukaedza kuigumbura. Mukaedza kuibata inoita kakuvhunduka semhuka inogara yakachenjera. Kashiro savhunduke. Nowa chaidzo dzine masvondo matatu chaiwo hadzidzedzereke kana kudonha zvenhando. Asi kana maona Tsuro yenyu yatanga kudonha huremu, yakupera miri, asi chikafu munoziva kuti munotoipa, motoziva kuti pane zvikuitika. Hewo ndiwo acho atinoti red flag yokutanga iyo. Imwe red flag inowanzowanikwa ndiyo yekupusa, chinono kana kushaya hanya nechikafu chaiko. Kazhinji kana Tsuro dzenyu dzine hutano, imi semuridzi wadzo dzinokuchingamidzai senge kana makabata chikafu. Asi mukaona imwe yakakombama kurutivi, yakaita kakuhwanda dzimwe dzichimhanyira mapellets kana kuti chikafu, hatidi kuita zvepamunondo nepamusasa, ndiyo imwe yacho yatinoti red flag iyoyo, nekuti hongu chirwere chinenge chatopinda mumusha. Tsuro kana yanatsorwara inoenda pakanzvimbo kayo yoga yomirizika kunge yaona chipoko. Haifambe, inoramba yakamira panzvimbo imwe kazhinji kacho. Kana Tsuro yakombama kurutivi kwekeji kana kuti kwedanga, isingafambe ichikwesha mazino ayo, iyo inonzi tooth grinding muchingezi, inoratidza kuti iyo ikutorwadziwa. Tinoziva kuti mabori kana kuti madziwa kuvana kungoratidza kuti munhu ane hutsvina uye haagezi. Asi kana tava kutaura nezveTsuro, akawandisa mabori kana kuti kubuda madziwa machena, itori imwe red flag inotaridza kuti iri kurwara uye inenge ichoda kutariswa. Zvinenge zviri zvirwere zvinokonzereswa nehutsvina kana kuti atinoti maallergies muchingezi, amunofanira kuongorora. Asi zvazvakanakira, zvirwere zvinogadziriswa nezvinhu zvisinganetse sekungogadzirisa hutsanana hwedanga zvisati zvabuditsa masofa pashe. Kana zvanyanyoipa, mukaiguma inoita kakudzedzereka nekushaya simba. Iyo red flag yechirwere chakaita secoccidiosis kana kuti manyoka.
Kumwe kusiyana kwetsuro nezvimwe zvipfuyo ndekwekuti tsuro haigone kurutsa chayadya chose chatodzika imomo zvachose. Ndosaka red flag reconstipation richiwanika zvakanyanya kutsuro. Chero chikafu chadzinenge dzadya chikasagara zvakanaka mudumbu, hakuna kumwe kwachinokwanisa kutoenda chikatadza kubuda nerweseri. Rinotoita dambudziko chete. Saka zvekusaita nhoko imwe red flag inorira zvekare. Zvinoratidza kuti digestive tract yacho yamira kufamba. Ikatadza kufamba ndipo pamunozoona dumbu racho rangotanga kuzvimba roga kunge bharumaso. Ichi ndicho chirwere chinozivikanwa nevarimi vetsuro nezita rekuti bloat. Bloat inombopora yoga mukaikurumidzira moita zvinodiwa kuti irapike. Asi kana yasvika kumakata chaiwo ekuti tsuro yenyu yakutotadza kufamba kana kudya zvako, zviro zvinenge zvatova manyama amire nerongo. Bloat ine mbiri yekuuraya tsuro asi inokwanisa kudziviririka zvakapfava nekupa huswa hwakawanda uyu unopa inonzi fiber inofambisa digestive tract yacho zvakanaka sezvo yakapfuma nenutrient inonzi roughage. Tsuro dzinokwanisa kuita manyoka zvekare. Munofanira kupota muchitarisa kuti nhoko dzacho hadzina kuita mvura here. Nhoko dzinobuda iri mvura red flag ihombe chaiyo, asi izvi zvinokwanisa kugadziriswa nekudzipa huswa hwakaoma zvekare. Asi red flag isinganetse kuona uye inopfuura mamwe red flag mamwe atataura muchirongwa chino ndiko kusadya kwetsuro. Kune zvinhu zviri tsuro zvainozivikanirwa navanhu kuita, uko kubereka nekudya. Ikatadza kuita zvinhu izvi zvenguva refu panenge patova nenyaya saMarcos Sibanda. Tsuro dzekanatsorwara zvekunhonga svosve nemukanwa chaiko hadzidye. Kana kuri kudya kwacho, kudya kwekunanaira, kwete kweutoriri muhondo kuya kwatajaira kuona dzichiita. Dzimwe nguva inenge iri nyaya yekuti yakaguta, asi kana muchinatsoziva kuti yagara kanguva isina kudya asi ichiri kungoramba chikafu, motoziva kuti pane nyaya apa. Pane nyaya. Gore dema ratosimuka. Tsuro inoda muriwo, chero ichita kunge yakaguta. Tsuro mukaipa muriwo inotodya chaitai. Saka mukaona tsuro yaramba muriwo, motoziva kuti chachaya ndiyo red flag mbune. Iyo red flag mbune inenge yakatochuka sechidhindo cheCommunist Manifesto yekuRussia. Hongu pasi panenge patopinduka. Saka ndiwo red flag mashoma varimi amunofanira kutarisa aya kana muchida kunzvenga kufirwa netsuro dzenyu zvisinganzwisisike. Kune red flag mbune akawandisa asi aya ndiwo amunofanira kunatsoziva nezvawo sezvo achinyanyoitika. Kuti mukaona izvi mokurumidza kutsvaga rubatsiro zvinhu zvisati zvaenda kumawere. Mototsvaga rubatsiro kunana chiremba vemhuka paGoogle kana kuti grupu redu rinonzi Doors Cave Rabbitry rekupfuya tsuro. Kana mune chimwe chipfuyo chirimwa chamunoda kuti tiongorore red flag acho, zvingaite mombe, chibage kana kuti mabroiler chaiwo senge iwayo mabroiler. Hey pane nyaya. Chero zvacho chipfuyo chamunoda kuti tiongorore red flag charwara, nyorai pfungwa dzenyu mucomment section tizogadzira chirongwa chacho. Papfumba pava nomwena. Saka tinotenda nekuona kwamaita chirongwa chino zvekare chekurema muno muZimbabwe cheFarm 4081. Saka patichazoonana zvekare, sarai zvakanaka varimi. Tinotenda nekuona kwamaita chirongwa chanhasi.
Kuno kufarm 4081 zvekare tinombogadzira nokutengesa mastew products akaita semabugler bars anobatsira kuchengetedza makeji ezvipfuyo, maash stoves anoshandisa marasha, mabraai stand ekubikira akaita seaka katema kekunaka aka nemakeji nemakeji chaiwo kana muri murimi anoda kutanga kupfuya mhuka dzamaona muchirongwa chino. Chero zviri zviro zvose zvinoita nezvekunama nekubatanidza simbi, heo tinotobata basa. Kana muchida kuziva zvimwe zvizere zvemastew products edu kana kupinzwa mumagroup ekuchengetedza zvipfuyo akaita sehuku 4081 yekupfuya huku kana kuti Doors Cave Rabbitry inodzidziswa kuchengetedza tsuro, chingotibatai panhamba idzi dzerunharembozha rwenyu dzinoti 0712 150 174 kana kuti 0782 207 671. Murimi munhu hama dzangu, kusvikira patichakuonai pachimwe chirongwa chino chefarm 4081. Sarai zvakanaka.